Mangwanani akanaka kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nhasi ndadzoka nepart 3 of the confession yamukoma vaya veku UK. Saka ndichaplaya voice notes acho. Zvekare nezuro ndakatumirwa imwe voice note neimwe mhuri vachiti ivo vakaskamiwa. Hanzi vakajoina rimwe group. Hanzi grupu iri munhu wacho anoti iye ndi-agent anotsvakira vanhu mabasa garden boy, mabasa stay in. Saka hanzi you pay an upfront fee yekuti utsvakirwe basa, then hanzi after vabhadhara 900 rands vakabva vanyudzwa mari iyoyo vakabva vablokewa pawhatsapp. Saka in the end ndichazoplaya voice note yamukoma ivavo. Izvezvi vaiti ini nevana titori panze izvezvi nekuti takashandisa mari yerent tichiti zvimwe kudawo iniwo ndichawana basa. So let us get into the program. Hello Mr. Nach. Ndakuya ne part 3 story yangu. Ndotangira nepa Kadoma police camp kubva muna 1981 ndingangoti from 81 kusvika 84 tatiri mu police camp yoKadoma. Saka pane dzimwe imba 4 dzinogara machef dziri mukato kana muchiziva Kadoma police camp pane dzimba 4 dziri kwekutanga mukembi. Isu taigara one of the houses. Saka dzimba idzi takatodzipinda dziri tori nyowani. Saka zvaitika taitoti pamusoro pemba ndo pataigara chiti pandaitaura paya chiti taigara chinzwa noise yainge makonzo muceiling pamusoro pemba pachimhara mazisi. Saka izvi zvaigara zvichingoitika nguva dzese. Uye chinhu chaishamisa mukembi umu makanga manga mune masyndicate evanhu vanofamba usiku ahwo, nekuti makanga mune mhembwe yaionekwa. Mhembwe iyi yaipfeka chuma, mhembwe yaive nechuma zvokuti zvandiri kutotaura izvi vanga vari mupolice camp between 1981 kusvika 1984 police camp yomukadoma vari kutoziva zvandiri kutotaura. Paigara paine mhembwe yaimuka padhuze nepane flag yaigara ichimuka ipapo. Mhembwe iyo yanga ine zvuma muhuro, saka yaigara ichimhanyiswa nembwa. Asi mhembwe yaityisa iyoyo. Isu takamboda kuimhanyisa imbwa dzichimhanyisa tikazopedzisira taakutya because patikangosvika padyo tikaona ine chuma takamba tatiza. Yekutanga yacho yakaurawa nembwa, ichiurawa nembwa kudaro hapana kupera kana vhiki papane imwe futi. Mhembwe yaingogara mukempi imomo, hakuna munhu aiziva kuti yaibva kupi kana kuita sei, but yaingomuka pamazvimaheji zvazvi pane flag yotanga kungomhanya. Ndo zvaitika izvozvo mazizi taimaona zvese mukembi imomo maitotyisa. Saka tabva ipapo takamba tazoenda kuChinoi from 85 kusvika 90. Saka imba yatikasvika tichigara manje imomo ndo makaitika zvakawanda. Yanga imba iri padhuze neChinoi police, saka iringori pairi yega iri 1. Saka mba imomo maitika zvakasiyana siyana. Paiti mumakabhodhi anenge akavharika aya maingobaka moto, munenge mune mabooks mobaka moto, mamwe mabhuku otanga kutsva. Mukatarisa mabhuku acho aitsva ndo aityisa because pane mabooks anenge mazidictionary nemaencyclopedia aya akakora zvekuti aya akakura, asi waiona bhuku iroro richitsva kuti uti moto wakadaro uri kutanga pasina kana mhepo kana chii mukati mekabhodhi. Vana votombopopoterwa vachinzi hanzi ndiani abakidza moto, but maiona mega kuti it is impossible kuti moto wakadaro unzi wabakidzwa nemwana mudiki. Saka isi taingonzwa wahutsi todaidzira kuti pane moto. Moto uyo umvwa vanhu vavhura vakudzima moto uyo. But the way yazvaita yacho waingobaka from nowhere mupassage yebathroom. Sometimes mvura yebathroom yaingoflooda
kungonzwa mvura yatozara tabu yako flood imbomoedza kutarisa kuti ko ndiani angaida kugeza ko yatoflada ngepaseji yese isu zvaingotinetsa but vabereki vaingotiwo hamene kuti chii ende imwe time handingati imwe time kakatowanda tainzwa mafootsteps mupassage because toilet yedu yanga towards kitchen saka waitanga wafamba mupassage from mabedrooms waifamba nemupassage omva wakona ofura nepascalary omva wazovhura door raikulidha into the toilet rozoenda kukitchen but chaishamisa chacho ndechekuti wainzwa mafootsteps ofamba osvika papassage padhoro patoilet ipapo omva wanzwa zii ofunga kuti munhu abuda kubva one of the bedrooms revasikana kana kuti rababa kana kuti ripi achienda kutoilet ko azoenda kupi handisi kunzwa dhoo kuvhurika rekuenda mutoilet kana pai zvaigara zvichiitika izvozvo ende kuti tivhunze waitotya dzimwe nguva kuvhunza because iwe unenge uchitotya kuti ansa yaunozopuwa but munhu wese taingonzwa zvinhu zvaitotityisa asi wekuvhunza pasina hembe dzasisi vangu vakazoshaya vachinzi vazofanekenza dzakamuka dzakachekwa majini nedzimwe hembe dzese dzakaita zvokuchekwa zvezvezvi zvakanaka dzikadzorerwa dzikarongedzwa zvadzadziri asi dzakachekwa nechigero pakataurwa zvikanzi vana vadiki vacheka mainini vangu vakauya munin'ina wamai paaipfuura nemuchinoi akatora chigero akapa sisi vangu vadiki nesu tese kupuhwa majini acho zvikanzi chimbocheka tone tese takatadza asi zvinhu zvanga zviri mumadhirowa zvakarongedzwa zvakanaka asi zvakachekwa zvakatochekwa majini acho zvese kuti tinzwisise kuti chii chaitika hapana ainzwisisa zvese izvi zvaingoitika asi vabereki vaiziva nokuti dzimwe nguva pane vanhu vaimbouya vachiita unge vakapfeka zveblack vaingonzi masvikiro ungosvika topuhwa mishonga tichizorwa mishonga asi nguva iyoyo yanga yakatiomera because taipinda chechi inotozikanwa muzimbabwe tichinzi tonamata hatiti zvemishonga hatiti zvakati but ivo vaiziva zvaitika asi isu tisingazivi saka zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika asi chaishamisa ndechekuti vabereki vanga vasinganyanyotauri zvinhu zvakawanda nechimwe chishamiso chaindishamisa ndechekuti baba wangu inini vaigara vachitenga newspaper but zvavaiita vaiti kana vachiverenga newspaper riya iri vaigara somewhere kana padyo nevheranda pamasteps vogara ipapo zvavo vovhura newspaper votanga kutaura wainatsoona uri kure kuti baba vangu ari kutaura but kuti uone kuti vari kutaura nani wanga usingaoni ndakatovabata kakatowanda vachiita izvo zvekutaura vakabata newspaper iwe ukasvika unobva wavhara newspaper riya iri wokuvhunza kuti uri kudei kana kutaura zvimwe zvinhu but inini it was very strange kwandiri ndaitoona kuti pane zvavari kutaura nazvo asi kuti uzive kuti vari kutaura nani kana chii because ivo hapana chaunoona asi kutaura vaitotaura nesomething chataa tisingatombooni kuti chii tabva ipapo ndo pavakazobuda basa pavangaobuda basa ndo patikazotenga stand muchinoi kumasebhabhu ndo kwakazova kwaimba asi chakazonakidza ikoko ndechekuti ikoko kwakazova kwaimba iyoyo even up to now mumba macho munototyisa vabereki vakashaya asi ukatosvika nekuti patanga tiri ikoko paimbonzi makonzo ari kuwanda pakatengwa vainopuhwa kitsi nevanhu asi chinoshamisa ndechekuti mumba medu hatina kumbovhira tagara nekitsi more than a month dzaingonzi kitsi dzese dzapanduka more than 2 weeks in fact
kitsi dzapanduka, otonzwa kuti hapasina kitsi, yatoshaika. Tikuda kitsi inotibatsira nyoka, inotiita kuti vangotora kitsi chete, haipedzi 2 weeks. Ko yaenda kupi? Yapanduka, yemudondo yapanduka. Dzese dzaingodisappear. Uchishaya kuti ko zviri kumbofamba sei. As I'm speaking right now, mbamacho imomo, mukoma wangu akaroora mudzimai wake. Mudzimai wake akaenda. Ndakazoti ndotaura naye. Mudzimai uyu akataura akati, ko bamunini mungadai makandibatisawo nyaya idzi. Nokuti hama yemudzimai yakatombosvika pamba ipapo, ikarara one day yanzi kati pamba pano haparariki. Iwe unorara sei? Iye akatozobva pamba achitaura kuti mwana airara achingorota nyoka. Plus mupaseji maitofamba vaitonge vanhu usiku kutoita zimutsindo chairo chairo. Uye pamarata paigara pane zvinhu zvaimara ipapo pachiita mamovement asingaiti. Even up to now zvichiri kuitika izvozvo. Saka inyaya dzinotyisa. Iye mukadzi achibva pamarriage yake, paakatanga kufamba kumapostori akaudzwa zvikanzi mhiko yawakaitirwa yakaoma, mbatya dzako dzakatorwa dzikanonyikwa murwizi. Saka dzanyikwa murwizi kudaro, hanzi kuroorwa kwako kuchanetsa. Saka ndo confession yandataura in short, Mr. Nash. Nokuti ndina hangu zvakawanda, asi ndati nhasi nditaure confession iyi ndichiita part 3, nokuti ndoziva kuti kune vakawanda vakamirira this part 3. Zvinhu izvi zvinhu zviri kutoitika. Kana kune munhu ari kudhauta, ngaadhaute hake. Asi chandinongotaura ndechekuti all these things, zvinhu zveuroyi zvakazara mumhuri idzi. Ende chakakosha ndechekuti vanhu ngavabude pachena, vakwanise kuenda kumachechi nekwese kwavanokwanisa vabatsirwe. Nokuti tikasaziva kuti zvinhu izvi zviriko, kana kuti tikada kuvanza, vazhinji vari kuchema vari pavanenge vari. Uye chimwe chinhu chandiri kuda kurimainda vanhu, kukuratidzai kuti zvinhu izvi zviriko. Inini mukoma wangu inini asati ashaya, mukoma wangu akandiunza kuno kuLondon. Akanatsoti inini ndakadaidzwa kubva kuChinoi. Akabva angondidaidza muna 2000. Akandidaidza zvikanzi right, iwe svika kuno. Ndikaenda kuHarare, ndichingosvika kuHarare, akatanga kunditenderedza kumapostori. Ndichitenderedzwa kumapostori kuya. Iye pachake the first thing chakaita ndechekuti akati uri kuenda kuLondon. Haana kuti uri kuda here kuenda kuLondon, akati uri kuenda kuLondon. Ndofunga akanga atoziva kuti chijana chokuti ndiurawe chatopo. Asi hapana zvaakandiudza. Akangonditaurira inini kuti uri kuenda kuLondon. Tikatoenda kwematickets. Kune mumwe mukomana aimbodzidza kuChinoi high school anga kutengesa matickets. Angani pane imwe travel agency. Ndikatengerwa ticket rokuya kuno kuLondon. Zvekuti vabereki vakatozoudzwa on the last day kunzi yamuoneke mwana. Ndakarambidzwa kana kudzokera kuChinoi. Ndakarambidzwa kana kuoneka shamwari. Ndaingotenderera machechi ndichinamatirwa more than 48 hours ndichibva ndakwira ndege ndikauya kuno. Ndo mawira andakaita. Zvikatonzi usatomboone shamwari kana kuenda kupi kana kudzokera kunooneka anyone. Chauri kufanira kuita, gadzirira uende. Ndo mawira andakaita ndikatanga kunamata. Saka hama dzangu zvinhu izvi zviriko. Ende mukoma wangu akandibatsira yeye. Vabereki vakatozoshandisa mishonga yavo, vakatora upenyu hwake. Saka these things are real. Handingotauri zvinhu zvasingazivi. Vanhu akaexposwa. There is a danger yekuti iwe waexposa unogona kuurawa.
Saka ndoda kungoencourage kuti kana uchiziva kuti uda kuexpose oziva kuti wakamira zvakanaka unonamata, nekuti ukaexpose vanhu vaya vakaziva iye zvino right now because ndatanga kuexpose zvinhu izvi ndine maattacks andiri kusangana nawo, asi handina basa nawo nekuti ndoziva kuti hakuna zvavanondiita, hapana chandichatya. Izvi ndakatogara makore akawanda ndida kuzvitaura but ndaitomboverengera ndishaya kuti ndozvitaura sei, uye zvinhu zvinotyisa hazvingotauriki. Iyi ndo masecrets angu nemaconfessions angu andataura musi waranhasi. Tinotenda. Mukoma vakabva vatumira ma-screenshots. Unfortunately havana kutipa mvumiro yekuti tipublishe ma-screenshots acho nekuti pane sensitive information iripo ipapo zvekuti inobva yaexposa mazita evanhu. Regai ndikuplayerei the next voice note yavakabva vasenda. Mr. Nash, aya ndo ma-conversations andaiita namai guru mukadzi womukoma kwesekunana 2017 2018 zvichidaro time yavakazobva vakuenda kumba kwavo vatoti izvi ndazvitadza. Saka ivo vaitomboendawo kumapostori vachiudzwa kunzi pane zvakati, asi iye aitaura kuti ini ndairamba, anga akatoti zvekuputidzwa nemishonga zviya zvokuti asambotsukunyuke kana kuita sei, aiudzwa zvinhu but airamba kugamuchira. Asi paakazobuda paakazonditsvaga ndo pandikazoti ndichitaura zvinhu akatanga kuti ndosaka pamba paitika zvakati, ndo paakazotanga kuzofumura zvinhu zvese zvaitika, otherwise aingokuvara akanyarara. Asi ndapota zvinhu ma-screenshots andakupa yaya ndangoita kuti muone mubva mamadelita because ndamatora kubva direct kumessenger, saka panotori nezita remunhu ramuri kutoona riri papapo. Saka please ndangoti muone kuti handisi kungotaura zvinhu zvandiri kutaura. This is direct from a conversation atinenge titaura. Saka handisi kuda kuti iwo maiguru vagozoona kana screenshot yavo yazobuda pama-confessions ine zita ravo, vangazovhunduke vakatoziva kuti bamunimi ndo vaunza zvinhu izvi. Asi ndatoti regai ndikuratidzei kuti zvinhu izvi zviriko, hazvisi zvaya zvokumbotawo kuronga nyaya yefeki kana kuita sei, asi ndikuda kutoti vanhu vabatsirikane. Zvinhu zvaitoitika chaizvo ende zviri kutoitika, kwete zvaitika asi zviri kutoitika. Aiwa, totenda. Ndiyo yanga iri confession ya mukoma vedu veku-UK. Ndinoda kungovatenda kuti kubva zvavakauya ne-confession yavo, a lot of people have been finding strength and the confidence yekuti vauye nema-confessions avo vachitaura kuti aiwa, kubva zvandakateerera mukoma vaya veku-UK vachitaura, ndakabva ndaona kuti aiwa, handisiri nini ndega ndiri kutambudzwa nezvinhu zvakadai mukati mekurarama. Saka neniwo ndafunga kuti dai ndakwanisa kutsvaka rubatsiro. Our next voice note ngachive chidzidziso kune vaya vanoti vakawana mabasa paWhatsApp vobva vatoda kukonfirma kuti basa iroro riripi, nekuti kunze uku kune mascammers. So let us be vigilant. Regai titeerere mukoma ava tinzwe kuti ivo vakabirwa mari yavo sei nemaagent awa anopretenda unge anotsvakira vanhu mabasa. Maradiko mukoma Nashe. Tinotamba idu ndine nyaya yangu iri kundoshungurudza panapa. Ndiri muna mu-SA, saka tine mwe agendi achititsvangirawo basa, handiti mabasa aitipa anga rema-couples. Saka ndakariona kuti iroro basa rakanaka nemari yakakadi yakanaka, tikatora nhamba ndobva tatanga kutaura naye ndobva titi muri kuti riwani kodi sendai mari, munosendera mari, then isu tobva tati ndobva tazopai basa kuti mushandewo pane zvakanaka. Tikati alright, pakanaka mukoma. Apa munhu wekumusha muzimba tasenda mari iya, takatomirira kuti
basa riri kutoti rienderere mberi, basa riri kutobuda zveshuwa ende achitotitsimbisa. Saka akangotanga ngochinja all of a sudden haachapindi online, ari ngochinja, haachatauri chero ukamutaudza anongopindura paya otaura 1 minute answer. Handiti andobatata kudawo sekuti chi ajenda tirege ngonetsanitsa Mwari riga timbopawi time yaMwari. Saka manje apa nawo manje pari zvino nguva yebasa hapana kana chinhu chiripo, munhu uya antibloka. Apa manje chiri kurwadza ndechekuti nawo pamari yandakamupa inge itori mari irende kuti ndibhadharewo rende pandiri kugara panapa, but problem yavapo ndeyekuti ike zvino nalandlord hatichawanani. Nezuro chaiyo akatondidzinga, pandakazongokumbira ndikatomba something furniture yangu 1 chinhu chikuru chandandinacho kuti akwanise kubatawo. Ndokundisiya kwakati but zvanhasi hatitozivi kuti chii chinoitika, panogona kurarika panze. Apa nemvurayo pandine vana, ndine mukadzi, maona manje apa tiri kuti kuda munhu watipo basa tonoshandawo zvinhu zvochinjawo. Saka ndiri kukumbirawo ina yangu handizoziva, inini kunamata ndinonamata, asi apa pandikunyeperei ndakundikana. Brains andatova nadzo ndakuda kutomugadzira, kumugadzira chisajezi zvekutorevesa. Kana mune vanhu vanoziva vanoita zvemaback to sender, please ndibatsireiwo. Vanozobhadhara kana zvinhu zvacho zvaitika, ndibatsireiwo ndozovabhadhara zvangu, haina naprofit. Because apa vanhu vazhinji vari kuchema naye mugroup imomo, unoona. Saka inchatoda kuti mukamuexposawo paFacebook, vanhu vadi vaziva, pane kuti vanhu varamba vachingodyirwa mari nemunhu wekumusha. Isi tiri kuti tiri vana vekumusha pamwe chete, pane kuti tibatsirane kuno kunyika yevatoro, toda kungoronda tichidyirana mari, hazvizvo right. Indatofunga uku kumugadzirisa, kana achipenga achazonditsvaga. Saka ndokumbirawo kana muchimupublisha mumupublishewo. Saka nyaya yangu kuri kuti mazoisawo paYouTube kana paFacebook, ndomburawo mongondizivisa kuti wadi taisa, then ndongotarisawo macomments ndionawo kubatsirikanawo, because handitozivi kuti izvi ndotanga papi ndichienda kupi. Kana mari izvizvi kuti nditi vana nhasi kuti vanodyi handizivi, handitozivi, ndingakunyepera handizivi kuti ndichaitawo zivi, handitoziviwo. Saka pavoisi rangu apa mongorichinja kuti vanhu vade vasaziva kuti ndiani, ende musataura zita rangu, mazita musataura zvinhu, mongoisa nyaya yacho maita entertainda. Ndiyo yanga iri nyaya yemhuri iyi yakaskamiwa 900 rands. Vaitaura ivo nezuro vachiti vari panze apo kunze kwainaya. Kune avo vane moyo unoda, vanoda kubatsira hama idzi dzatambura. Get in touch with me and I will try to connect you with him. Vadiwa vateereri, tichadzoka zvekare nemamwe secrets nema confessions.